Ngamira kuseri kujaira mambo mshari. Ndio zichukwane. Ndio tunataka ndio chokani. Pamoja kwa ile mmoja. Ndani pa sababu ni mmoja. Mwana basiro. Mara ni basiro. Kamsoro sana mimi. Kamsoro ada. Nya yangu ni kumi na ya gharama. Nya yangu ni murume akagara. Murume yangu akarora mwanangu. Mwanangu Ashaika. Saka baba kashaika mwanangu hapana kana chakambo batisa kuti baba kumenyu kana kuita sese. Saka ngwese idati chimboka kaudza nakafaka chimbo sanganisani idinzwisani. Saka ndikuona pasina chiri kubuda. Saka ndamunza kuno. Asa yakangoya ne$80 zvekuzvisa ne$300 yakayana konta kuti mwana Ashaika mukadzi Ashaika. Indakanda tomutauda ndakatosumuka ndakatoti handisumuki kana musinodini musina kuti Mauya mega. Ndini baba mwana. Kuya vana kana. Adzimai wenyu vari. Wakasheka mewe mwana wakasheka. Iyo ishamura uya ukutwe. Nana mewa. Kali. Wewe na basi. Ngemga. Izati ni nyazi wewe vanhu vari wairika pamoja. Kuenda kuya ita basi sakamuitira dada. Kuda kukombosisheni yefamily. Asi zviripo here zvokuti munhu anotaura kuti $300 zvekuzivisa kuti mwana Ashaika. Yes, no. Urora. Siapa ngurus? Mudah dibina. Badara urora rangu kuti mwanangu akarera mwanangu. Anomubatsira kana chime chakamikisa mwanangu kuti akaiyo yamubachitara nemwanangu kana muchibhadhara mota yake kuraramba nemwanangu $200 kuvorora mwana wacho anobhadhara hapana chaakaita. 300 engere kundisuma kuti mwana wako akatisunga Nyaya kuti mukadzi wako akafa ndi. Mukadzi afa wanga usina kuroora. Chitaura wanga wakaroora. Ya, saka itiri hanje kuti mukadzi wangu akashika handisikora. Nyaya uri kutaura. Then Ashaika Wanga ndandisina. Saka unomuti mukadzi wako kuda kwacho mwoyo wangu. Saka unomuti mukadzi wako sei kana wanga usina kuroora. Pamari yakaenda irutaura ndibaba hausi kunatsa kusanangura pa yange rekuti inini mwana wavo aigara kwambuya wamai wababa wavo mai wababa wavo ivo mbuya saka taidanana saka ndaienda ndati iwewe mukadzi wakaroora here amarero ndasina kuendera hauna kutozvadzachira hauna kuroora handina kuti handeti wakaendesa yange iri chii yange iri kusitimwe kuzoipinda mumba yange iri nzira ka yana Tezvara yes muromo nenzira inonzi netsvimbo inonzi itsvimbo gumbo rana Tezvara yes izvi zvinoita izvo ndizvo right saka it means hauna chawakabhadhara saka zvatakuita kapasina chawakabhadhara kufa kwemunhu hakunozvarowa mune mwana ndinaye mune mwana saka iwe kana uchitaisa mwana uri kuonei kana uchitaisa mwana iyeye uri kuonei ndikuona mai wacho uona mai wacho asi chawakamuitirapo unozvata kwasa kuti hede kuti mukadzi ucharoora musagare zvakanaka ichiwana anopita nenyaradzo yamwana wangu izvo mune makusvika ukamuka munhu akafa chamwana anotirwa nyaradzo kana kuchena ichiwana ichuza rakakadauro ichechi wamwe mauda nyaradzo asi isusu ngari kuti munhu anoitirwa chii
anoiswa achichenura netsvitsa kana zvese nyaradzo nechenura netsvitsa zvese we are not one. Saka nyaya yako iwo ndekuti there are some things for marriage is very critical. Yes. Zvaunofanira kuti take care of first usati wamuita zvinhu zvese. Ude ungaro wako wamwa, ude usina kumuigaba mukadzi wako, wade vasina kusunga. But unokona kutozvitenda kuti unatezvara wakanzwisisa. Ndobva wauya. Asi knowing very well how kuti tine mukwasha benzi. Andizvo. Saka iwe takuti iwe zvaunoita. Bhadhara mombe yamai. Anditi. Wobhadhara mukono wababa wedanga. Anditi. Then wobhadhara part rusambo. Andizvo. Ndizvo. Then wozopedzisa zvinhu zveshe afterwards. Asi wambobhadhara zvadaita sei? Zvataura. So inakuta kweti watotakuta kuti 350 echi yemombe yani yamai 350 yemombe yani yababa. Then wobhadharawo rusambo since munhu akatofa nechaivo akafanira gore rapera pachiri padhuze apostoli but chiitawo kuti at least not less than 1,000 yerowa. Ya, ipapo handisi kuramba. Yes. Tarisiro yacho nani urongwa handina kuziva kuti chasvika kunopa. Asi kunana January ndive nani urongwa nazvo. Unewo ndinogara nawo atonibatsira, ndogara namai sisi wamama tingoti 2. Okay. Saka ndikuti tinonani timuna August. July, August, September, October, November, December, January, 6 months akawanda. Takambomupa attitude yacho kubva gore rapera patakawiga mwana tikati zvasara unouya nazvo rini akati ndinouya nazvo muna December gore rapera. Musapindurana. Tikuti isusu chiitawo kuti iwewe mai ari Akashaika mai wemwana. mai wemwana akashaika. So what you need to do now, pakufanira pazikanwa kuti tete angani muning'ina kana sisi wamai anosara pawana aripo ndiye anotora mombe iyo. Asi sinzi wasati warongeka uyo aripo chimbobhadhara mombe yake. Nhasi date tirinanje August, tirina July, by end of September ingawambobhadhara 350 yavakaimona yemukono. Then toti by December ubhadhara yamai. Then January, February ubhadhara rusambo rinoonekera. Chigama nesa madhesi usati waenda nyora madhesi kuti zvoite follow up takumutera iri swambo. Right, chienda.